video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Mugwana producer ngadefine sei producer mnano producer music anditi recording anditi kugadzira mabeats artist akauya achiimba angonzi zvaita wakangonyarara tikuproducer music wangu vocal rector risiriro wangu shaurudai iproduction iyo kozoita engineer ndiye anozoita inonzi output sound yayi wabata sound yekupedzisira yamune makunzwa dzakunyatsorira zvezve anenge engineer but inini zvangu ndoproducer nekuengineer jilo based on producer funeka nekuengineer because sizana mbokudze mari dzishoma jamani tikwanise kuhaya muengineer ambouya tibatsirane mndara ndikazoudze artist kuti budisa 1000 yandiri kutoda ini ndega asikuikwanisa you get the sense so tungana mangodzukira pano pangoti economy yedu inenge yakadhakwa inogona kubenefita one or two artists anokwanisa kuona mari macorporate ndi macorporate edu munomu kuti akupe 10-20,000 chef jamani hauna ngonopuwa mota pamwe inenge iri 3.5 ndiye vanokupa. Okay. But I understand what I'm trying to say. The division of labor sometimes helps the production. Help unge paine mari because everyone ari kubasa. Ungaitire company yo ine 7 ma workers. Kuti pana assistant manager pana uya anoita zvekuforoma pana enda zvakati mari yacho isiri kuenda. Ndipo panozongodzimara kuti uone nini? Iwo uchiita izvika. At the same time ndo uchadewo muri kana 3. Saka division of labor tichida. Okay. But hapana mari yacho manje. Jamani, do you know to kwanza utoshandisa kana for example kuproduce a song ya artist one for 6 months. Unoza? Yeah. Kuproduce a song ya artist one for 6 months kana atipa mari. I get it. But kana mari yacho iri shoma manje doesn't make sense ku waste nguwa. Okay. Yotite 6 months jamani chitira chinhu chemunhu 1 mari yacho yekuti inogona kupera in 2 days. Funga point my but. Saka engineer anogona ngachidiwa but inini zvangu ndakamaster zvacho zvese kuti inini chava producer ndichava engineer. Kana zvinhu zvakuzobalance ndokwanisa kumbova engineer. Mumwe munhu achiproducer. Oro indo producer mumwe munhu achiengineer. Okay. Because chakakosha kumaster sound iri kwatakaita. Kuzoti output yesound nobuda yakadai zvakadai zvinodai. Mimi as a producer, are you happy nema sounds ari kubuda like the quality of music coming out these days in Zimbabwe? I know I'm to previous years. No. Alright, aiwa, chandiri kuona mazuva ano ka. Ndikuona nge vanhu vari kuimprove jamani. Mukateerera even dzimwe music dzikutobuda dzikutoitwa nge dzisina kutombogadzirwa nesu. Ndikuona nge vanhu vari kuimprove. Even mukatarisa maalbums akatobva obuda apa unotonzwa even quality yacho kuti vanhu vakuitwa nguva vanhu vakutry kuda kuchinja ma mixings nemamastering avo chichi ndikuona nge zviri kuimprove. Okay. I'm very happy sir elder wavo. I'm very impressed. Ndikufara singaita. Kufara. Okay. No problem. Funze yanyu mko. Ndokufara boss murukufara. Alright. Alright, andi ndukumberi. Ndada kuti timbotaura hangu mamusi producer we dance zvekudaro. Muri producer we music. Music, yeah. But now yatafambira ndeye dance. No problem. Nditori comfortable singaita. Chimonitsanangurira the impact yakaitwa nezimdanzo kuvabereki nenyika as a country kuti that impact imimi saproducer makazvifilawo sei uye maizvionawo sei kuti music or music genre can go that far from zero to something. Alright, sana mbokudza pepe kuti
But vanhu patakatanga kuita zvinhu izvi taiite hedu but tarisiro kunyatsoti tichati bababa inenge iripo but iripo mbichana but ndinoona kunge zvakachinja even upenyu hwapfana hwakawanda. German taisingatomboziva kuti vanhu vachatyaira motokari mabenzi machi atinoona tinowanzoona nguba tinoenda kubhora uku remaartist every Sunday. German mota dzedu dzakazara ndedzemaartist. Tinoti tonemwe munhu atoshanda muofisi izvi zvasitombokwanisa kana ngotenga kana karenauti kana hanzi machika karaum chaiko chaiko izvizvi tikoma 2000 but ndakaona kunge zvakatochinja che life yevanhu vakawanda vanofanira kutogara uri matauni vamwe watowako mastenzi varota sei saka ndinoona kunge dhanzo ine chimwe chiimpact chayakanyatsoisa so but muchidaro henyu komatimani madhezi anagrama nanazmcc ana baba wedu ana macheso nevamwe vakuru ana mupudzi vaitotengawo dzimba nedzimotokari zvichitofaya. Vangani vakatenga dzimba nemotokari? Ndakamuzoti vakawanda. Vangani? Ana Chibadura, ana Safiri Madzikatire. Vaitotenga through grama. But is the same zvanongoziva kuti vari kufambawo nemota nechi? So can we really say kuti makango replace a system? But sorry, but ndoda kutaura chokwadi yangu. I mean pamwe zvinhu zvasina kustadi. Inini zvinhu zvakafanana negrama naziti nechi. Anditomboziva kuti zvaita nezvii. Paungoti sevana vadiki. Up to now. Ini handizive kuti ma-distribution company vanhu vaitengesa ma-CDs I don't know. Wairekodha munhu obva vamudistributira ma-CD mumashop wozoenda unoona Kingsons kana achimbotaura kwepo then artist ozopuwa percentage yake. Alright. But manje nepiracy yako imanje ndosaka zvakazodha vanhu saka ngatiare zvezimdanzo. Zimdanzo iri kupisa mudaro. Kupisa. Titataura nyaya nyowani. The coming in of the internet. Do you think that my artists and my local artists are benefit? Tozoti music yawo ended papik engeri pahiti chirera. Do you think they benefited from online sales or vanhu kuti vakatongonyura zvakadaro? Even you as a producer, did you benefit from that? You know what I noticed is this. Vanhu vakatanga kudhara vese vane disadvantage. Takanonoka kuziva zvinhu izvi. Because this is I think anotwa kungori neFacebook and Chimwe WhatsApp mudhara. WhatsApp yakazanga rini kumudhara? Andoziva. Ini WhatsApp ndakazoiwa aiwa inini mazuva aiwa WhatsApp yese manjere. Ini ndongozoti kune Facebook because I still remember chitotaura on my Facebook. Facebook ne YouTube. But asi zvokuti takazviziva even na Instagram anani. Chetinyanyuziva ma Facebook pages ngongwa. One. Saka isusu vanhu kudhara zvakanonoka kuti benefit. Kuti tikwanise kuwana ma-royalties eku YouTube mari dzekupi kwese. Because zvinhu zvatatingazivi. Tangozoti ungabuda yoenda kuredhiyo wopuwa mari yako kuzimura emaningi ema-royalties. Vanhu vanoenda kushow artist wobhadhira mari na producer odaro. But through technology wekuchinja kwayakaitawo vanhu vakazotanga kuzobhadhura na YouTube ma-online sales nanani. Saka even zvikatarisa mamwe ma-big artists vakanoti ga fast vanhu vanga vakaramba vaine ma-hits all that time. Saka ma-accounts avo vakanoputika. Vamwe vangambotidzikirewo mbichana ukatotry vanhu vakutry kuda kuboosta ma-accounts avo. Zvinoteka kunge zvekutitoreka nguva mbichana. But ndo disadvantage yacho kunonoka kutanga kwatakaita. But up to now dai zvinhu zvakatanga kudhara dai zvinezvi pamwe almost every artist atori more than 500 followers pa Instagram. But vanhu varitotatarika vari kuma 10 20 30 munhu andosvika 50 anofara singaiti. But vanhu varitotatarika iko kuma 10 5 10 20 ma-YouTube chaiwo vamwe vari kuma 2000 subscribers vamwe ma4 vashoma vatori nema 70 80 90. Why? Because takazononoka kutanga. Ndimuonera ndoita. Manonoka kutanga kudaro Funny question about you. Did you guys lose out on the monetary side of it? Wanga uluze chinja usingaziye kwangu. Kwanza mnanza ndakaluza mne anenge achikunyembere. Mnanenge azonda kaluza. Anenge achinyepa. Because unoona kuti tasingaziye zvinhu izvi. Takasitanga kuziya manje. Wobada. Saka ukaluza chi? Okay. Wakaluze. Zvafana nekuti wakudanana nemusikana nditi. Musikana yakambodana nemwe munhu kudhara usipo takandiurira. Ungosika tombomuziva tanga ari kupi.
wasika munzoita nezvi ndozvakafanana neipapo jamani atomoziye kuti zvaitwa nezvi ndakaluzei kunani kane wangu wakangora usikadi kuluza ifana kugara wangu gugula ka wobvunza kaumwono haiwa akuluza hapana mudara hapana zvataiziya tikatoti zvamai manje topatita kuzochema kuti kana tailuza takaluza but haiwa zvamamanje unotine vanhu vanotora music yenyu vachiuploada pamachannels avo monetize ini ndiye ndisina kuuploada pane yangu amen andisingazi ndinokuona zvichiitika ndosandabvunza why toda kukurumidza kublema waniwa why toda kublema uya aisirwa music iye handana kuiza atisi kana neYouTube account koro sina stable rake rine YouTube account rinoisa kana munhu akangoisa unongonomurwa nestrike yapera kanyaya handi pamberi because ungacheme kuti ndikuisirwa music yangu pa online nemwe munhu iwewe kutanza kaisa pa YouTube yake account iwewe ne yako padero ne button iwe unoziya rinoti strike romo ne strike zvapera alright munotine vane avo vanenge vachitanzi toda kumaketerwa music then music yayo market wozofila unge vari kubirwa ukona zvinoitika pachinhu hacha ndakadzidza mulife vanhu atibutirani pachena ukawewe ukati hati man hada kushanda nemudhara zvinhu zvangondidakwira but hamuna mbonibatsira muchingondiitisa yese nyange pangu ndichakati ndinoita ini ndakutokabira fast ndo panovhiringa vanhu ini dambotanga ndaziya iwewe kuti uchabenefita papi because ndikasaziya benefit yako iwewe ndopanotangira mawani but inini ndikukurumidza kukabira because ndanakirwa nezvawataura tuyamutisese kutsvaira mustudio ndechitotsvaira chichi nyange mukati tuma kupi chichi yese ndoita nyange mota dzemaartist ndogeza ndida ngoimba chete wabata muchitipushira music ini panjanopusha music ichaenda zvechokwadi for chanzo kamfana akuudzwa nevamwe vakonzi uri kuitiswa hauna music dzakatodya mari vhine mashow wow Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero